Right, Muria Zimbabwe. Kutaura kwandiri kuita takwanisa kunge tichidriver tichisvika Vepachimoyo apo patiri kuda kunzwa kuti zvechokwadi mashoko enga achitaurwa kunzi takaisa mawindo Vepachimoyo flats pacho ndo patari takwanisa kunge tichibata baba vari panapa vanokwanisa kuti tsanangudzirawo zviiri zvitatu pane chiitiko chakaitika. Baba makadi zvenyu? Totamba kuti makadiniwo tinofara zvedu. Mungatitsanangudzirewo imimi kuti panhau yetenge tiri kutaura nhau yeVepachimoyo flats ndezvipi zvimwe zvamakaitawo kuti flats redu ritarisike? Zvimwe zvatakaitawo isusu panapa, isusu chirongwa chakauya navachikonzo ini vari kutaura ndi baba Singanaka wakauya nepurogiramu yakanaka chaizvo kuisa mawindo ese amuri kuona ese akaiswa ma-XX aya panga pasina mawindo anga akafa saka zvokuti anenge aisirwa aibhadharawo dhola saka tese kwaike kubatsirana kuti zviro zvitarisike zvakadini zvibude zvakanaka asi chishuwiro chedu hachina chisati chaperera ipapo chada kuti chipendwe zvakanaka poiswawo gravheri kuti zvidini zvitarisike zvakanaka. Ndo chishuwo chenyu muda kuti Vepachimoyo flats itarisikewo iite zvakanaka? Ndizvo chaizvo. Alright, saka kubva pamakaisa mawindo kusvika pari nhasi pane here matanho amuri kutora kuti mupfuurire mberi nekugadzira flats renyu? Ikozvi kutoti vanhu kundodhonzera kudai izvozvo asi chirongwa changa chiripo chaizvo chakanaka chaizvo kuti tibva taisa nematepi acho kuti kuda nematepi kuti zvinge zvichionekerewo kuti paite pakanaka. Alright. Aiwa, ndinotenda baba mazvita. Nechishuwo chokuti papendwe panatsotarisika ndokuti ipo pano ndipo pamuzinda chaipo buda achibva kutanga kupinda muno musakubva ndipo panotanga kuona pano. Ya ichokwadi. Aiwa, tinotenda, tinodaira kuti zvinogadzirisika. Aiwa mazvita. Aiwa, tinotenda. Right, tiripo Vepachimoyo flats ipapo ndakwanisa zvakare kubata mama avari panapa watitsanangudzire kuti zvakamira sei pamusoro pe project yedu yeVepachimoyo flats. Mama makadii? Ndiripo makadiwo DJT1. Ndinofara mama. Munonzani? Zita ndiani? Inini netwa Benedicta Moyo. Alright, mungatitsanangudzirewo mama imimi pamusoro peproject yedu yeVepachimoyo flats kuti zvakamira sei, makafambawo kusvika papi? Project yedu yaVepachimoyo tanga tine mukomana unonzi Lloyd Chikonzo nanhasi tinaye. Mawindo amunoona ese aya anga akapera kuboka vanhu vachirumwa nemamosquito saka wakangodecide takangoona angoya nemawindo peni kwakutotanga kutogadzira mawindo atopedza kutogadzira mawindo haana sendi raakadinira akaita asi kuti wakazenga akugadzira hake ndiyo wakangoda kudhimanda mari kuvanhu kuti ndipei mari asi wakati aiwa musatorera vanhu mari iwe gadzira chete ndichazokupa mari. Ndiyo wakatenga mawindo peni akabva abhadhara mari yokugadzira kwakaita munhu. Saka tinotenda saka tinenge tiine shuwiro yezvakanaka zvokuti wanga achida kutotipenderawo flat rino iri hamunoonawo kuti inini ndiri munhu zvangu ndakura ndambuya asi ndongodawo zviro zvakanaka. Samachenero akaita mukoma aya ndo machenero atingadai chitoita tiri pana asi nenyaya yekuti flat iri ndotoona kuti ndikanya kuchena hazvibatsiri saka iwo toda kutiisira pendi mukati nokunze zvese panapa waida kuisa gravel futi zvekare. Saka inyaya yekuti tinotokumbira kuti kana akanga ari kutsvagawo madhona musati munhu unotsvaga mari yokudya ba haatogari pano munhu unotogarawo zvake kumaavhenyuzi kumasabhabhu asi panapa munongoona nenzvimbo yacho saka une shuwiro yekuti dai apitisira mapendi mukati nokunze. Ndinotenda hangu zvizhinji zvaanoda kutotiitira waitoda kutotivakira muonawo patinobikira apa December wasvika hatina magetsi edu isusu haabiki saka waida kuti gadzirewo chinhu chakaita sechokumatida uko kuti tigonewo kubika saka tine dambudziko kana mvura yenayo tinobata maambureya asina maambureya tofuka zvikweshi ndatenda hangu.
Alright mama, aiwa ndinotenda nekutsanangura kwakanaka mazvita. Ndinotenda hangu. Right, muri yeZimbabwe ndiripo Vachimoyo Flats ipapo. Kutaura kwandiri kuita ndakwanisa kuti ndinge ndichibata gogo vachindiudza magariro avari kuita nemafungira avari kuita kuti zvinhu zvakamira sei Vachimoyo Flats. Gogo makadii? Aiwa makadiniwo. Ndinofara gogo. Munonzi ani? Ndigogo ano wandikutaura nawo. Ini Lydia Biningu. Alright. Ndinotenda gogo. Munganditsanangudzirewo gogo pamusoro peChimoyo Flats yedu kuti zvakamira sei kusvika pari zvino? Pano petinogara tine dambudziko remvura. Ndiyo iri kuti pombi dzacho hatina, mvura yacho haiiti zvakanaka. Panogezerwa washeni ndio petinochera yekumwa. Pano matoireti edu haiti kuti zvakanaka. Ari kundobhuroka. Zvino sechirwere chiri kutaurwa chekorera. Tiri pakusha kuti tinogara tichindotya maningi kuti todidini. Zvino zvemwauya kana muine zvemunotibatsira, tibatsire iyo. Alright. Ko Mr. Chikozho wakambotora matanho api? Matanho api awari kutora kusvika pari zvino? Wakanga wari kuda kutibatsira kuti waise kuti kwekumwira mvura kwega, kwekuchera kwega, mwekuti tigezere muri mwega. Ndiyo matanho yari kuda kuzama kutibatsira. Okay. Asi imimi muchitarisa sedanho iroro sevanhu vanogara paChimoyo Flats makariona sei? Tiri kupembera kuti dai Mwari yawatungamira atibatsire kudaro ngekuti titori panhamo. Ona izvo zviri kuita. Mangwanani aya kuine kamhepo tiri kutotadza kupinda muno ngemvura inenge ichitonhora padoo apo. Ichokwadi. Alright. Aiwa tinotenda gogo. Saka right kune vamwe mashoko apa muri kuda kutaurawo ekugumisira. Kune vamwe kana kuti wari kukunzwai nhasi. Wamwe tiri kuti dai Mwari yaramba aitibatsira tibatsirwawo upenyu hwetiri urarama pane mvura isikaiti kuti pekugezera ndipo pekumwa. Alright gogo, aiwa ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Zvakanaka hazvo. Right, amai mungatitaurirewo imimi kuti muri kugara sei muri panapa paChimoyo Flats? Kugara kwatiri kuita panapa kutogarira nhamo chaiko. Nekuti hatina kwekuenda. Mukapinda mumatoilets umu, paipi yemvura yakabiwa, mvura iri kungorowa, hatikwanisi kuchera mvura zvakanaka. Ende ndo matinocherera mvura yekubika, yekumwa, kuwacha imomo. Kana kuri kusuka pamweni pacho munhu anotoita kutodzika kumatepu uko kunenge kwakupowa nekuti hakuna mvura. Saka tinenge takutosukira imomo. Hamuna mashawa. Mumashawa hamubudi mvura. Kukange kwanaya zvinhu matoilets anobloka mvura inobuda apa ichiwerera. Apa tinetowana tudiko tinenge tuchidawo pekutambira. Hatikugoni kutamba nekuti tsvina inenge yazara panze. Kana yanguva yekubika hatichakwanisi kubika because mvura dziri kubuda mutoilet dzinenge dzazara patinobikirapo. Ende tinenge takutotamira kwawara nekuti hatina mashedzi ekuti tinogona kubikirawo tiri pari safe tisinganayiwi. Kwakuti magariro atakaita dzimba dzacho idiki 1, 2 hadzina secret. Ngedzekutoti ukanzwa kuti mumba umo mai nababa ari kurowana zvese unotozvinzwa. Hamukwanisi kutodiscussa nyaya semhuri because munenge muchitotaura muchizoti vari munext vari kudini, vari kuzvinzwa. Magetsi ndiyo imweni nyaya. Noti mukatarisa tinoshandisa mabulk meters. Bulk meter ndeyekuti umweni achati handibhadhari, umwe achati handina, umwe oti handidi magetsi acho. Asi kwete kunekuti unenge asingadi. Asi nenyaya yekuti chinhu cheruzhinji chinoshupa kudini, chinonetsa kushandisa. Tinotosvika pakutukana. Kana kuri kuti vamweni vanotoita chiwanhu, munotoitirana chiwanhu nenyaya yemagetsi. Mabreka chaiwo anenge akudzikiswa makutodzimirana magetsi. Saka kugara kwacho kushinga. Ende netsvina.
hamuzozivi, haugoni kunongedza munhu kuti iwe zvauri kuita handizvo. Not iye kusaidi kwake anenge achiona zviri zvinhu zvakadini zvakanakisa. Saka zvoti dai tawanawo kana rubatsiro pazvinhu izvozvizvi, kana kuri kuti tikatsvagirwawo pekugara pamweni pekuti vanhu tombohafurana. If it means pamain ndoposara kana kuti munhu 1 munhu ukwanisawo kuita privacy dzako uine mita yemagetsi yako wega yaunenge uchizoti nhasi magetsi handina, ndiri kumasevha, ndiri kuita sei. Maybe tikawanawo rubatsiro rwakadaro zvinenge zviri nani. Right, ndiri ipapo panyaya yemvura apa pane matanho here amuri kutora, nekuti ndaona mvura yenyu iri kungorasika pekuwachira hapana. Ndambonzwa kuti pane mamwe matanho anenge ari kutorwa ekuti zvigadziriswe. Matanho ari kutorwa, tine munhu ari kufamba achimboedza kutaura necity council yacho kuti ine here zvaingagona kutiitira, asi tiri kuona hapana action yati yatorwa. Noti tikazvitarisa mvura yakutosvika wiki ichingoroyera kudaro, mukatarisa chipila icho chasara kutoti chiri kuchereka padoko padoko, chikange chadonha inenge yakutobuda kunzwa ukapa chafambiki, vanhu hatichafambi zvakanaka. Saka hatizivi kuti vangatibatsirawo zvakadini. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka mazviita. Aiwa, tinotendawo nemi. Amai makadii zvenyu? Tinofara zvedu. Right, mungatitsanangudzirewo mama kuti muri kugara sei pano paChimoyo Flats? Magariro paChimoyo Flats anorwadza nokuti marara atinoita nemhuri mudzimba umu. Tinoti mubhedha sinzi wakasoiswa hautichinji, hatimuvhi, kana iri wardrobe hatimuvhi. Vana wedu tondodzikisa curtain wotorara pasi, musikana apa mukomana. Tikaona kuti wabva waziva nemakuti grade 6 takutomisa mupassage. Kana munhu achipinda unotojamba achipindawo next make, nokuti zviri kutotirwadza. Tondozwa nyaya dzemastand, kuti kuri kupiwa mastand, dai amboyo wombopiwa vamweni. Wasara wacho wasara achishandisawo room kuitira kuti tione kudini, tione magariro, nokuti vana vedu aya tinonga tichiti zvinhu zviri kudini, zviri kuoma, nokuti vana vedu generation yaari kuita nezviri kuitwa izvozvi tisu tiri kuzvikonzera isusu nenyaya yekuti vana vedu marariro acho aari kuita ndo ari kutirwadza. Saka ndo nyaya yenyu muri kuchemawo kuti kana paine kuri kupiwa mastand mumbohafukewo, wamwe woendawo kana munhu achigarawo murumu make woitawo kana 2 rooms 3 rooms achigara ipapo. Achigara ipapo kuitirawo kuti odini tionewo pari safe pekutaradzikawo mhuri. Alright, pane vamwe here zvakare matambudziko amuri kusangana nawo pano? Matambudziko atiri kusanganawo neemagetsi, nokuti tinotorowana amwe tozokwanisa kubudisana namashoko anorwadza ekuti kana manheru chaiko chaiko unongoona kuti upenyu hwandirurarama panapa nenyaya yemagetsi. Tiri kuisiwa, takaisiwa biocommit takaisiwa neku industry yekuti tikajusa kana $10 kana $50 hatipedzi mwedzi yatodambuka, tojusa futi. Ende miti yacho idzuramba zichindozi haistopi, inoramba ichindoshanda nometa mari yenyu iripi irimo. Imi ndi munonga maane chikwerere chiri kuzesa. Saka ipapo paChimo dai andotiwo pasi oitawo miti yawo, pamusoro toitawo miti yawo, nokuti zvazviri kutotirwadza magetsi pamwe unonga usina mari. Wana izvizvi haachatokwanisi kutoerenga makendro acho, zvinhu zvakatorwadza nekunyaya yekuti makendro acho arotodhurawo, hatina kana yemari. Uku todawo mari yemali yemagetsi, ndo zvinhu zvatiri kuramba nyanya kuchema. Aiwa, ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Ndimai ani wandiri kutaura nawo? Muritaura namai Lavhu paChimoyo Flats, mai Makaza. Alright, mazvita. Tiri paChimoyo Flats panapa, matambudziko edu akawandisa. Ini ndinotoona sendinogara panapa, semutauriro ndavamutaurira kuti ndikanga ndichiona dambudziko, ndinotora dambudziko racho kuita rangu. Ndinofila the pain yekunge ndiri semunhu ari kutonge ari mudambudziko racho. Saka ndichigara paChimoyo Flats panapa, mugarowo paChimoyo Flats panapa, izvizvi tiri kugara kunga mhuka, hazvisina kunaka. Tiri kutaura nezvekorera, but mechitarisa apapapa mechiona zvakadai so mwana mucheche anongonosvika ototanga odya ivhu iro riri, handikorera here? Korera straight. Saka tiri kuti matambudziko akadai so isusu tanga takawirirana kuti mamwe matambudziko acho tinomamirira tega isusu. Pano zvinonga zvichingodawo pfungwa netsoka. Saka tiri mukushuwira kuti tiwane rubatsiro kubvawo kune well wishers, nokuti hapana ari kutibatsira. Tinonga pamaglazi petakaisa mawindow panes pamawindows edu aya takaita tega.
nevagari vese vari panapa muri kuona vanhu vari panapa. Tikabudirira building rino ranga risisina kana glass 1 rakapwanyika. Asi nenyaya yekuti kwanga kuruzi kuruda kuitwa urban renewal, vamweni vakawa reckless vakatanga kupwanya mawindo. Vakatenga nitori pere chinhu chirudozi tibve panapa pavakwe mamwe mabuildings. Saka takaona kuti nguva yacho zoya toto ne 5 years 6 years hapana chiri kuitwa panyaya urban renewal. Saka taakuda kuenderera mberi neproject dzedu dziya. One, chekuti building rino ripendwe. Flat ino yese ipendwe because techipinda musakubva ndo chino chetirotanga kuwana. Ino munobva matanga introduction to sakubva techiona sotonga tiri pa graveyard azvidiba kana pama ruins. Tinotarisira kuti building redu rikapendwa rinobva ranaka. Mvura ikagadziriswa mumatoilets medu umumu, health yedu yabva yadino yachengetedzeka. Vana veduwo mudzimba mugariro wavo vanga vaine dignity. Haikuona kuti chivogurirana neketeni culture yedu haibvumiri zvakadini zvakadaro. Pakaita mukana wekuti pari kuwanikwa mastenzi, ngavafungewo nhamo iri mudzimba medumu. First, kwete kuzvifungira tichiwaka mamansions uko kuti tichiwana mastenzi makurukuru tisingakwanisi kupa vanhu ava pekugara. Hazvina kudini, hazvina kunaka pahunhu chaiwo. Techitaura nenyaya yeownership yemaresources edu. Isusu varidzi vezvinhu izvi zvese zvatiri kuona izvi nemabuildings acho. Saka ivo vanofanira kuteerera zvatiri kutaura. Zvatiri kuda isu, kwete kuti ivo vatiitire zvavari kuda, but isusu vanofanira kuitira zvatiri kuda isu, kutiitira zvatiri kuda. Naizvozvo panapa totarisira kunga painewo shedhi yekubikira. One, panofanira kunga painewo matapes ukoko paanga ambori kare apo. Panofanira kunga paine matapes adzokere ipapo vanogezere washeni dzawo ikoko kwachero mvura yekunwa kumatapes ikoko. Zvinova zvakadini zvakanaka. Tinotarisirwa kuti panapa pagarewo kana kutopaisa cement like pawe nepavement yakanaka, pasajenga mvura nguva yekunaya pange pachifambikawo zvakadini zvakanaka. Sezvo pachigara mhuri yakadini yakakura. Ndo shuwiro yedu iyoyo sevagari vepachimoyo flats. Alright, aiwa ndinotenda zvikuru. Ndingade kuti mukwanise kudzokorora zvakare nhamba dzenyu dzerunhare wanenge wachida kuzokubata, nekuti tichitarisa isisu kune vamwe vanhu vari kunze uko vanogona kufara kana kuti vanogona kunzwa mwoyo wetsitsi wanoda kukubatsirayo pane zvinhu zvamakatanga, nekuti tanzwa muchitaura kuti pane matepa ada kuiswa. Zvinhu zvacho ndimi muri kuzviita necommunity yenyu muchimhanya. Nhamba dzenyu dzerunhare dzinoti chii? Nhamba dzangu dzerunhare dzinoti 0777 96 2959 kana kuti 0778 1770 82. Alright, aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka mazvita.